Masara sei mhuri yeZimbabwe, togashira muchirongwa chenyu chemaSecret namaConfessions chandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Toda kutora nguva ino kuti titende kune vanhu vose vakatumira mari kuti tibatsire vanhu vari kubhodha nechikafu. Ngadai Mwari akuitirai zvakanaka. Takakwanisa kutumira mari nezuro. Ndatumira zvakare imwe 200 makuseni ano. Vanhu vari kutumira mari, no amount is too small. Saka takatumira nezuro mari, and sis Purity vari kukutendai kuti Mwari vave nemi. And thank you for making our dream come true, because vanhu mabhazi akwanda ari kutora vanhu kuno achinovasiya kuBait Bridge. Vanhu ivavo vari stuck, havana pekubata. Thank you so much for putting food on the table. Mwari akuitirai zvakanaka. Pane vakanditumira imwe 200 yekuNedbank. I think munhu iyeye haana kumbotaura neni. She just sent that 200. Thank you so much. Handizivi, I could have personally thanked you, but hamuna kuuya kuWhatsApp kwangu. Thank you so much. Right, regai tipinde munyaya dzedu. Nyaya yedu yekutanga imika, garai neni kusvika kwokupedzisira, muzvinzwire zvemwega zviri kuitika munyika. Makadiva tete, ndine nyaya inondinetsa kwemakore. Makore afamba, asi chiitiko ichi hachibudi mupfungwa dzangu. The most painful thing is ndaishandira mhuri inozviti maChristian, vanhu vanotya Mwari uye zvapupu zvaJehovha. Mhuri iyi ine mbiri muno muZimbabwe, vanhu vemachechi, asi zvandakaona nemaziso angu up to now zvinoita kuti ndimerere. Kuna 2005-2006 makore iwo, pakanga paine mhuri yainge ichibatikana neshoko raMwari mune rimwe guta. Handichazotauri nemo nekuti munoiziva mhuri iyi. Ini ndakawana basa pamba pamushure mekunge amainini vangu vainge vari deacon kuchechi kwevanhu ava vandipinza basa. She introduced me to this family. Iniwo hangu ndaibva zvishavane, saka pana munhu wandaiziva muguta iri. Ndakava nemufaro wekuti ndainge ndozodlidzana nefamily yainge iri very famous ndichivashandira. Chamusingazivi ndechekuti semusikene basa, you are treated as an outcast, asi iwe ndiwe munhu unenge uchiziva zvinhu zvese zvavanenge vachiita pambapa. In most cases, zvinhu zvinongoitika mumaziso ako, and the information just reveals itself pamberi pako usina kuitsvaka. Ndakasvika pane rino zimba zihombe. Aiwa, from the outside, vanhu vainyatsoona kuti this is a holy family inobata basa raMwari nekuchengetedza vana vesangano. Every Sunday ndaendawo kuchechi. Mafirst days ndichiona baba stroke mufundisi, hai mani, achiburitsa madhimoni, vakadzi vachidonha pasi vachiridza mere namadhimoni. Papa stroke boss vangu vainge vari munhu ainge akazadzwa nemweya mutsvene. Mama vaitione Sunday vachisvika pachechi, waiona vana vesangano vachishaya kuti voita sei. Vamwe ndivo vaimhanya kusengera mama bhegi, vamwe ndivo vaipukuta shangu dzamama, vamwe ndivo vaita kunge vachabereka mama. Kwandiri, this was a sign of respect to Yeshua, and they deserved it, because vanhu ava vainge vari pedyo naMwari. The way they spoke zvaingova zvaMwari, zvekuti chero majokes vaisaita kana kuseka nekuti vaiti inhema, uye kutadzira Mwari inyaya isina kumbobvera yaitika. Vatete, these were my bosses. Tisati tarara every night taibata munamato. Munhu wese mumba umu ainamata nendimi. Kunze kwangu kuseni paibatwa munamato pambapa, paigara pakazara vanhu vese vane nhamo vari kushungurudzika, asi vazhinji vavo vainge vari vakadzi. This was how I perceived this family. Asi I want you to know kuti all that glitters is not gold. Nekufamba kwenguva zvinhu zvakatanga kuvhurika pamberi pangu slowly. Kuva madhumbe kunoenda kuti uzive upenyu hwevanhu nezvakadzikadzika zveupenyu hwavo. One night kumba kwakauya maelder matatu. Mama vainge vati musi uyu ndivo vaizobika. Vakati vaisada vana mukitchen or anyone, this was going to be dinner yevanhu vakuru napastor, saka ndivo vaida. Aiwa, ndakatofara kuti -1 nekuti workload yainge yakandiwandira. Pamba apa paigara pane vanhu vakawandisa, saka ndaiwacha kuaina, kucleana iwo mabedroom evaenzi. Of course ndaibetserwawo hangu nevanhu vanenge vashanya, but it was my responsibility kuona kuti zvinhu zvese zvakarongeka. Mama vakati vapedza kubika gulashi, vaeni vaya vainge vakagara patable. Ndakaendesa dish rekugeza maoko, ndikadzoka kuzotora maplates. Vatete, I was given strict instructions kuti iyi ndiro iyi ndeye avo
vane sheti yegreen, iyi vane bhachi renavy blue, iyo vane sheti white. Ivo mama vakabva vapa baba. Mai vakandibvunza kuti ndainge ndavatevedzera here mainstructions. Ndikati hongu. Aiwa, ndipo pandakanzi ndichibikira bhozeni rese raigara pamba apa. Amai ndakaona vachinogara padivi nababa, asi vainge vachitora nguva yavo kudya. Vanhu vakapedza kudya, ndakanzi nditore ndiro dzose ndidzisuke nekukasika. Ndikati kwete, ingadei varega ndangopedza kubikira munhu wese then ndozongosuka ka1. Aiwa, shasha yakakwidza inzwi vakati do it now. Ndakatevedzera mainstructions. Something was off namama. Asi ndakazopedza hangu kubika kwava kupakurira musha wese, ndikazosuka ndiro dziya kepiri ndikanorara. Kuseni ndakanzwa vanhu vari pamafoni uye mai vari kungoita up and down vachifamba, babavo vari kungoita up and down mupaseji. Pasina nguva ngani geti rakavhurwa pakupinda vanhu vachiridza mhere. Okay, ndaimuka na4 ende vana amai vakazotanga kuita chipatapata ichi kwakuma past 7. Ndainge ndatopedza kuklina mba, ndava kutoklina mawindo sezvo vanhu vainge vachichema. Ndakamhanya kunovagashira uye kundodana mama bedroom. Ndakasangana navo vakati it's okay. Shoko rainge richiti pamaeuda kauya last night, vaviri vainge vamuka vakashaya. Chainge chiri chii chainge chaitika apa? Vanhu ava vainge vaona chii vatete? Ndakasara ndakapera mate mukanwa. Vanhu ava vainge vasingarwari, tainge tadovaona the previous night. Manheru emusi uyu takaita service ende munoziva mapepa anofamba very fast kuZimbabwe. The following day takaenda kunoviga. Vatete vanhu vaya vainge vafuta kunge vachadhuka. Nhunzi dzainge dzakazara iko kunowa. Macoffin vakaita ekugadzirisa mahombe cause the normal ones they could not fit. Handina hangu kuziva kuti postmortem yainge yati kudini. Iyi nyaya iyi ndiri kukuudzai from the eyes of a housemaid. Kuchechi kwakaitwa service, papa ndivo vakaparidza kukereke, asi he was not okay. Ndakangoti ndiani angava okay parufu, asi mabhodhi evarume vaya hana kupinda muchechi cause ainge otonhuwa. After funeral, upenyu hwakaendera mberi. Mai vaigara vachiuya vachiti, are you okay? All of a sudden vainge vakuda kuita caring kwandiri. It was strange. I brushed it off. Mwedzi yakapindana. Musi ndakanzi ndinotora chingwa nemaplastic mumota. I didn't hear kuti vati mota yamai. Mota yababa ndiyo yaiwanzosenga magroceries cause vainge vaine bhaki. Amai vainge vane mota iri pasi. Saka ndakaenda sechijairira kwakunovhura mota yababa kumashure. Ndakaona kuti ndainge ndarasika. Mainge muine trunk, but mainge mune chinhu chakaora chainhuwa. Ndakavhura trunk riya, wanikwe mune hari mbiri nezvimwe zvinhu zvairatidza kunge magori akasungwa nemicheka mutsvuku. Then mukati metrunk umu mainge mune box. Mukati mebox mainge mune plastic reblack. Mukati meplastic umu mainge muine musoro wairatidzika kunge wenguruve asi wainge uzere makonye aita kufamba so ari machena. Musoro uyu wainge wakaora, asi smell iyi yakandifungidza musi weburial uya, smell yezvituna. Ndakanzwa kuzara mate mumukanwa, ndikavhara trunk riya kwakubuda mumota umu very fast. Ndainge ndoda kurutsa, ndakapinda mumba ndikaenda kubathroom. Ndakakwesha muromo cause ndainzwa kunge zvainge zvagara parurimi. Zvakandinetsa nekuti baba namai vainge vari vanhu vasingadyi nyama yenguruve. Ndakadzokera mukitchen kwakubika. I didn't say anything. At this point, I never suspected anything. Mama vakauya, vakati kwa muna kunotora magroceries mumota. Ndikati, ndisati ndapindura, vakatanga kupopota. Uri slow. Tora nyama mumota mangu. Ndipo pandakaenda mumota mavo. Saka ndainge ndarasika. Okay, fine. Ndakatora nyama mbutu. Kwa kunobika. Munoziva kunyarara chinhu chakanaka. So, the following morning, I woke up around 4 as usual. Ndakanzwa kuti pane munhu ari kudhiga panze. Ndakadongorera ndikaona ndibaba vainge vane trunk riya. At this point ndainge ndakadzima light rembedroom mangu. Ndakanyatsodongorera ndikaona baba vachitora bhodhoro vakarivhura vakanwa. I don't know kuti vakamwa chii. Vakapfira musoro uya wainge une makonye. Vakataura something. Handina kunzwa cause window rainge rakavharwa. Kwakufutsira musoro uya. Asi havana kufotsira hari dziya. Kubva patime iyi sangano rakakura vatete. Ini ndakangoti zvinhu zvevanhu. One Sunday musikana uya wekumba kwaElda vaya ndiye akangoti shamwari, that night pakashaya baba
vakanga vari right, asi kuma 4 am vakamuka vakabidirika nemudumbu vakarutsa usingaiti ndiyese. Akati postmortem iri kuti food poisoning, asi Euda didn't eat kumba. We don't know kuti vakadyepi because vakanonoka kudzoka kumba. Zvinhu zvese zvakavhurika pamberi pangu. Ndakangoti at this point muromo wangu wakatadza kuvharika. I didn't say anything. Akangoti zvakaoma wena, amai vari kuramba vachingochema murume wavo. Upenyu hwakaoma these days, even the kids they are failing to accept it. Okay, saka pandakanzi ndiendese ndiro dzine mazita ndizvo zvakaitika. Amai kuti dzinga mukitchen vaida kupoizina vana vesangano. Amai kuita hasha kuti ndisuke ndiro vaida kudestroy evidence. Okay, amai kuvunza kuti are you okay, asi vairota vachimhanyiswa nemavictim. Okay, so smell iya yaiva mutrunk nemakonye zvaifambidzana nekufa kwevana vesangano, cause the smell was the same. Zvinhu zvese zvainge zvovhurika pamberi pangu. Nhasi regai ndigumi nenyaya iyi. I'll be back with a different story yezvimwe zvaiitika pambapo. Asi one thing, amai always saw me semunhu akapusa. Ikowo ndakanyarara, saka I was the least of her problems. Not all that glitters is gold. Beware of sheep in wolves' clothing. And all that glitters is not gold. Pamwe pacho panenge pane dzimwe hwai dzinenge dzichita kunge hwai, asi ari mawolf. Mawolf ndoti ndo makava. Amene kuti ndo makava kuti ndo chii, but ndizvo tazvinzwira toga. Nditika ndizvo zvinoitika muupenyu. Vane nyaya dzakawanda but vangu vachingoti kutaipa ndo kunovanetsa. Vachauya vachiita continuation yenyaya iyi. Nyaya dzacho dzakati one day. Ndoona sekuti pane time yekuti pane vanhu vakawanda vakapinda muzvinhu zvakaita seizvi pavaidzoka vachipupura kuti ndo zvatinoita behind the scenes for power kana kuti for simba remasaramusi. Ndo patakutanga kuvhurika maziso tichiona kuti alright. Aiwa, tazvinzwira toga. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Nyaya inotevera haina kureba, asi ndiri kuda input yenyu. Hai anti makadii. Ndine nyaya yangu. Ndiri mukadzi nemakore 40 ekuberekwa. Ndine murume tagarisana rino rava gore rechi20. But ndaitawo dambudziko, murume wangu hachashande mubedroom. Tatova ne3 years tisingarari tese. Ichidoramba kumira zvachose. Isu handitendi mukufamba, tinongonamata tega zvinhu zvedu zvitoita. But apa ndazoneta manje. Dambudziko ravapo, ndakunzwa kuda kurara nemurume zvakanyanya. Ndakutoshaya kuti ndoitawo sei. Hameno kuti ndingabatsirikawo sei. Ndichazotevera hangu macomments kana maposter. Ndobva ndabvunza kuti did he go to the men's clinic? Svika vakaenda havo. Hanzi vakanoitwa matest. Ndobva vanyorerwa mapiritsi but hapana chandakaona chiri kushanda. Ndakapinda mumba ndiri mhandara nanhasi hapana umwe murume wandinoziva, but mazuvano ndakuchiva varume handichazivi kuti ndoita sei uye handina wekuudza. Ndatoti ndimbonzwawo kuti vamwe vanoti kudii. Maybe munofanira kuti muende mese kumen's clinic. Handiti moenda munoona kuti chii chiri kuitika, moona kuti vapiwa mapiritsi ava, momaneja kuti vari kudii, vari kumwa mapiritsi. Maybe kuda zvingashanda. Ndikabvunza kuti havana kusungwa here. Pamwe munhu anogona kuva akaenda kumagirlfriend akanosungwa svika handizozivi zvangu, handigoni kutevera munhu, asi kugara kwangu kwese handisati ndamboita problem like kubata magirlfriends okufungira, asi handigoni kuti havana kusungwa. Handitika ndikati saka this one is out. Svika ndabvunza nyaya yekuti hapana here prostrate something, prostrate what zvikanzi last time haina kuonekwa. Hameno apa kana vakadzokera. Saka muri yeZimbabwe ndoda kungoti I want us hatisi kuda kujanja. Handitika ndo maproblems anosanganikwa nawo nevanhu ekuti unenge wakaroorwa munhu mushini wacho hauchashandi. Apa human needs anenge achiisawo pressure. Madzimai anoita inonzi ovulation kubva pana 14-15 apo. Handitika of your cycle, 14 days from cycle. Unenge uchiwa kuti hapana kumira zvakanyanyoita zvakanaka. Zvino ovulation haina kumira zvakanaka, munhu anenge oshaya kuti zvinoita sei. Ngatisavaijajai. Handiti this is human nature. Saka tiri kuti voita sei. Inini panyaya iyo handidi kunyeperai vanhu vakuru. Imi ndimi vakuru kwandiri. Ndokumbura munyore apa. Pakati wome ina handisiwiwo kuti ndingavati kudii. But siyai macomments panyaya number 2. Handiti musarega.
makadiva tete. Nyaya yangu zvakatangira pakuti ndaigara natete hanzvadzi yemurume wangu. Akauya achienda kubasa kuJoburg. Akazobvunza avambazi kuti kumba kwenyu kwamunogara ndekupi, vasina kumbotudza kuti vari kuuya. So ivo vanga vataura nehanzvadzi yavo chete. So kuno vakauya last of last year January. Vakashanda 2 months vakabva vadzingwa basa. Vakabva vauya kumba kwangu tikambogara ndichivabatsira kutsvaka basa. Vakabva vazowana basa vatsvakirwawo navamwe tete. Vari kubasa kuya taitotaura zvakanaka, kana vachitsauka ndaidovatsiura, ivo vaitonditsiurawo kana ndakanganisa nekuti ndaingova muhombe kwavari ne1 year. So taingova vezera rimwe chete, hapana secret yavo yandisingazivi. Vakanga vachidanana nemurume wabhosi wavo, saka vakazobata vakabva vadzingwa basa. Vamwene vangu vaiti tete vakarwarawo kana vadzingwa basa, mai vavo vaingoti ndini muroi ndiri kuzvikonzera, handizivi kuti ndakatadzei. Vakabva vauya kumba vakagara tete vaya vakaita 3 months vasingaendi kubasa. Murume wangu akazovati hazvichaiti ndirambe ndichigara nemi mu1 room matiri muno. Tete vakaudza amai vavo kuti mukoma haachadi kugara neni kuno. Amai vakabva vatanga kuti ndini ndazvikonzera futi. Rimwe zuva ndakati ndichidzoka kubva kubasa ndikawana tete vasina mufaro, ndikabva ndati vandiperekedze kumashopu titaure. Saka ndakabva ndakumbira foni yavo ndichiti ndikuda kusenda music. Apa indaitoda kuvhura mameseji avo, ndakaona mashura, ndakabva ndati ndichisenda maaudio nemameseji ekubva gore rapera, ndikaona kuti ndini ndairehwa. Takatenga zvitina tida kunovaka stand. Iyi ndaitoda kunovaka December, asi hameno zvavaitaura nehama dzavo. Pandakabata foni paya ndakaona mameseji vaitaura zvakaipa pamusoro pangu. Vakatora zvitina zvangu nesimende vakavakisa toilet. Pandakaona mameseji aya, I acted like everything is normal. Tete ivavo ndaivaswededza padhuze nekuti vakanga vari munhu anonyanya kufunga. Ndaiti ndikatenga hembe yangu ndotengawo neyavo, I treated ye zvakanaka, asi handizivi why vaizonditaura behind my back. Ndakati ndichivaperekedza kuenda kubasa, vakanga vawana rimwe basa. Ndakadzoka, handina kuzombotaura navo futi. Munhu wandaibata zvakanaka iye obva anotaura zvakaipa pamusoro pangu kuvanhu. Ndakarwadzwa tete kusvika kwekupedzisira. Apa ndaida kunovaka December, handina kuzoenda. Izvezvi handizivi kuti amwene vangu ndakapedzisira kutaura navo gore ripi. Rimwe zuva ndakaona gurupu rakavhurwa nefamily mufoni mavo randisiri. I felt like an outcast. Amai vangu vakatora vana vakaenda navo, ndikabva ndadzingwa pamba, ndikakandirwa mabhegi panze nemurume wangu. So ndakabva ndazoenda kubasa, stay in, nekuti ndakanga ndisina zvekuita. Kumba kwacho kwakanga kwakanaka. Asi zvakazoita ndisiye basa ndezvekuti ndainzwa mafootsteps pamusoro pemba, apa ndinenge ndasara ndega pamba. Mumba zvinhu zvichifamba, zvinhu zvichichema. Rimwe zuva mumba makapinda tsoko. Inzvimbo ine makomo zvayo, but panga pane fence zvekuti hazvikwanisiki kuti tsoko ipinde. Asi dzakatora mabhanana nemaorenji. Ndikatoudza murungu, vakati hazvina basa totenga mamwe. Ndakavhunduka pamusoro pazvo. Mumba macho makanga mune zvidhori zvayo zvakaita line zvakapfeka mawigi. Ndainzi ndiendese drink nechikafu pane zvidhori. Ndainzi drink harimwiwi, kana zvazobva pane zvidhori paya ndipo pandainzi nokwanisa kumwa hako drink nekudya chikafu chiya. Saka ini semunhu aiziva zvekuromba ndaisadya, ndobva hangu ndabika sadza. After 2 weeks ndakabva ndazonyepa kuti vana vari kurwara kuti ndiwane kubva pamba apa, nekuti ndanga ndakutya ndisanzwisisi kuti chii chaitika. Right. Nyaya yekai yangu yaperera muroad, handitya yakurumidza kuperera muroad, but ndoda kubvunza hangu panyaya yana tete apa. Kuti ndoda kubvunza kuti kana imimi muchigara nemuroora mu1 room munenge muchiti muri kuita sei? Hanzvadzi yako yosvika pakunopfekera mutoilet. Upenyu hwakaoma tozviziva kuti vanhu vari kuJoni, I think she's in Joburg. Vanhu vari kuJoni, upenyu hwakaoma. Handitya vanhu vari kugara ma1 room, vanhu vakugara ma-shared spaces. Kana ukasvika ukaona brother yako ichigara muroom, why do you continue staying with them? And also nyaya yekuti tongoti inini ndoda kuenda kwabhodhi vangu, why should I talk to my brother? Ndovaudza kuti asha ndiri kuuya. Vanongoti hairi boy uya, handiti. But if you talk to my guru vachakudza kuti ai vatete isi togara mu1 room. Uyai henyu asi togara mu1 room. Munhu anenge achikupa chii achimbotanga akubriefa, handiti. Ndoda kubvunza ini futi zvakare kuti kana ini ndikati togara mu1 room, mama isu hatakwanisa kugara navatete isi togara mu1 room, pane chakaipa here apa? Ini handizivi, ini ndapera strong.
handisizivi kuti zvinozvionawo sei, pandofunga kuti zvinhu zvakangonaka kuti kana vanhu vachigara mu1 room vapei space yavo. Zvezvekunzi kwai man shall leave his father's house, imotevera modeiko. After that motanga kunyeya futi muroora munhu wekuti upenyu hwakaoma nditi tinge chitoti kana ndikatotengawo hembe ndokutengerawo. That's being selfless. She's selfless. Imobody monyeya munhu iyeye. Hayi madzimai ngatikurei, because ndoda kuti muzive chinhu, and the way you treat other people is the same that you're going to be treated kana wanoroorwa. Musazviita izvozvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makaditele ndiri mukadzi ane 45 years, munoziva zvinhu zveupenyu zvinonetsa. I got married long back, so takarona zvakanaka nemurume nemukomana wangu after tadanana kwemwedzi 5. Murume wangu akanga ane basa raibhadhara zvekuti aishanda ku1 of the biggest companies in Zimbabwe. Handichatauri kwaishanda, ndichati taigara kwaChundura. Takaita vana vedu 3 tichiwirirana, marriage yedu ichitori bho zvekuti vana vaiwana zvese zvavaida sezvo baba vavo vaishanda basa rakanaka. So nhamo yakazoya ndaane pamberi pemwana wangu wechi5. Murume akatanga nekusauya kumba sezvaaiita. Murume akatanga nekusauya kumba, then murume wangu akazoya kumba nemukadzi akanga atozvitakura. Vakasvika munhu akatoshatura, so handina kubvunza anything. Vakabva vataura vega kuti uyu ndiye mukadzi wangu wechi2. Tete kuchema handina, ndakangozviudza kuti zvakaringana, as long as munhu wacho asinganetsani neni hapana chakashata. Ndakabva ndaburiswa mubedroom mangu ndikatanga kurara nemwana wangu musikana apa ndine pamuviri. I had to be strong kuitira mwana wangu. Mukadzi wangu agara ane vana vake 2 vasiri vemurume wangu. Ndakashungurudzwa tete, murume nemukadzi wake uyezve nevana vemukadzi yeye. Ndakanyatsozviona kuti murume wangu akanga akadyiswa nemukadzi uyu, chero vana vake akanga asingachengeti nemadiro aiita vana vake. So ndine pambiri kudaro ndairohwa ndichinzi ndiwache hembe dzemukadzi wake nedzevana vake. Apa ndakazvitakura, ndanga ndatova ne8 months ipapo. Rimwe zuva ndakanonoka kumuka nekuti ndaimbokurumidza kumuka tigadzira vana vekuchikoro nekubikira murume nemukadzi wake. Musiwo ndaitorwara, murume akasvika mumba mandairara aine hasha achipopota kuti nei ndanonoka kumuka. Akandirova kwakundityora ruoko. Apa anytime ndaigona kupona cause ndanga ndava pa9 months. Mwana wangu iye akararama nenyasha tete dei akafa. Ndakabva ndaendeswa kuchipatara nemukoma wemurume wangu. Airwadzwa nezvandaitwa nemurume wangu uye ruoko rwangu rwakanga rwakasvimba ruchirwadza. Ndakachema tete, pain yacho yakanga yakanyanya. Ndakasvika kuchipatara, vakandibvunza what happened, ndikatonyepa kuti ndadonha mubathroom ndichigedza. Ndakabva ndatopinda mulabor, ndikatopona mwana wangu musikana zvakanaka. Murume akafonerwa haana kuuya. Bamukuru namaiguru ndivo vakamira neni, even papreparation yemwana ndivo vakatenga. Ndaitotadza kuyamisa mwana nekuda kweruoko rwangu rwanga rune plaster. Ndotenda Mwari namaiguru ndivo vakandibatsira. Nguva yatifambei ruoko rwakapora, asi kutambudzwa hakuna kupora. Rimwe zuva murume akamuka akashatirwa. I guess mushonga uya wekudyisa wakanga wawedzera. Akatora hembe dzangu dzose akandikumura dzandanga ndakapfeka, akadzipisa, akatanga kundirova. Ndakashama ndisina chandatadza, ndakashama tete. Maiguru vaigara pedyo nesu vakanzwa mhere, vakava vachimhanya wani kwendiri kurohwa ndakashama. Apa vana vangu vakomana vari kuzviona zvese izvi vachingochema. Maiguru vakamhanya kumba kwavo vakauya nabamukuru nejira vakandifungidza. Murume wangu akarohwa nemukoma wake. Musi ndipo pakabva murume nemukadzi wake nevana pamba vakanogara kugweru kune imwe imba yemurume. Ndakasara ndega kumusha nevana vachienda kuchikoro vasina shangu. Bamukuru vakanga vane vana vavo vane mari, ndivo vakatengera vana vangu bhutsu, chikafu nehembe. Bamukuru nemhuri yavo chero nanhasi ndinovatenda, vakamira neni panguva yakaoma. Murume akazorwara, ndikaona shasha yadzoswa kumusha achinzwisa tsitsi. Akatanga kukumbira uregero kwandiri, ndofunga mushonga uya wainge waexpire. Ndakamupepa kusvika apora. Then akanga atova echange person, vana akuchengeta. Mukadzi wake uya vakasiyana, akaenda nevana vake kumusha kwake. Life yedu yanga yachinja. Murume wangu akutichengeta nevana, tanga takudyawo chikafu chakanaka. Murume akazorwara akafa. Ndakarwadza tete, though ndakamboshungurudzwa nemurume wangu ndaimuda. Mukadzi uyu akabva uya pafuneral akatanga kuita noise achiti imba yaiva kugweru yakanga iri yake. Munhu aitoda kunogara ikoko, asi advantage yandaiva nayo ndekuti ndakanga ndine marriage certificate, so ndini ndakazopiwa imba yacho. Problem yavapo now, vana vangu life ainyatsofamba zvakanaka. Ndofunga inyaya yekushungurudzwa kwandakaitwa nababa vavo nekupiswa
kwakaitwa hembe dzangu. Ndine chigumbu tete nezvandakaitwa nemurume. Handizivi mungandibatsira sei ndisunungure mwoyo wangu pamwe zvinhu zvevana vangu zvingafamba. Hama dzangu dzinogara dzichiti vana vanofanira kuripa mhosva dzakaitwa nababa vangu. I guess ndo chivanhu chacho, asi ndiri muKristu hameno zvingafambisiwa sei. Manzwa here? Did you hear this? Did you hear? Mazvinzwa here kuti kwanzi murume akauya akavatisa mukadzi mubedroom nemwana, a woman who's expecting, vaimuka makuseni everyday vachivabikira mukadzi nemurume. Murume ndokubva arova mukadzi ndokumuvhuna ruoko ari pregnant, ndokubva atopinda muleba. Apedza kudaro murume ndokuya ndokukurura mukadzi ndokumurova. Aiwa varova ndokupisa hembe dzose. Vaida kugori kuya ndokubva vasodzoka vakakumbira uregerero. Mai guru vakati it's okay. Murume ndokubva adzoka nekuti murume wavo vaimuda. Ndokubva vapepa murume wavo kusvika afa. Asi mwoyo mavo vane chigumbu. Mwari ngaandibatsire. May the good Lord help me. Okurova, okuvhuna ruoko, woina mopinda muleba, hauyi uchimuka uchimubikira, wodzingwa mubedroom mako. Oh, Jesu. Let me breathe. Makadii vatete, ndakamboya nenyaya yangu asi handina kuwana rubatsiro. Saka pazvaawese handichazivi ndodini, ndoitwa mukadzi nezvinhu zvandisingaone. Ndinofuma ndakatota kuratidza kuti ndasangana nemunhu. Saka matambudziko akawanda ndakusangana nawo. Ndingafarawo mukandipa nhamba dzevanhu vanobatsira kuti mukandiisawo paredhiyo penyu kana kuti ndouya mondiisa paredhiyo. Ndodiiko vatete? Ndambofunga kuzviuraya ndikazofunga vana vangu. Baba vacho vakangotiza vakaenda ndochengeta vana ndega. Zvino kumabasa kwacho minyama yega yega, kuvengwa nekusapiwa mari. Ndodiniko vatete? I want you to try God. I want you to try God. Zoom prayer session yatinoita yatoita pa, I mean maybe tichatry kuita pa WhatsApp, but yeah, because right now tava muWhatsApp group chese. Right, regai tipinde munyaya yekupedzisira. Tete, makasimba here, ndapoterawo kwamuri ndikutsvakawo rubetsero ndiri kuSouth Africa. I'm 19 years old. Ndakauya kuno namama vangu mushure mekunge baba vangu vashaika, ndikati ndiuyewo namai vangu tibatsirane kuchengeta masibling angu. I'm a firstborn, so the time I came here in South Africa, ndakaita course yebarista, ndikawana basa rekushanda murestaurant. Kuya kwandakaita border jump ndisina passport, asi mama vanayo. Uye takauya nemwana mudika ne3 years. Nawo dambudziko ripo tete, mukungoziva kuti kuno maforeigner hatichadiwi. Ini pandakatanga kushanda ndakabva ndaenda kunogara kwangu kudhuze nekubasa, ndikasiya mama nemwana kunonzi kuWorcester. Saka situation iri kuitika kuno tete, basa rakapera nekuti mapepa handina, ende ndaibatsira mama nekuti vaisashanda, ende kwavanogara kumaprazi mudzimba dzemarata vakapindurwa vakabigwa makadhi ese aiva nemari yandaishanda yaipindira mukadhi ravaive naro. Vakabirwa zvinhu izvi. Kana pekuti vanorara nemwana havana, vari kutogara mumaoko, vari kutogara mumakomo nemwana. Tete, ndichikumbirawo kana pane vanokwanisa kutibetsera tiri panguva yakaoma nechando chiri kuno nemwana, situation hatina kumira mushe. Tokumbirawo rubetsero kana pane vanoda kubetsera, ngavandibate panhamba idzi ndokumbirawo. This is bad. We have one of our own ari kugara mumakomo. I'm so sorry. I'm sorry. Alright, I'm going to make a plan. Kana pane vari kuCape Town vanogona kubatsirawo mama hanzi vari kumakomo. Alright, I'm also going to ask kuti ko munhu akavhurira mama card hagoni here kunovhura kubengi kuya kuitira kuti vagone kuwana access kumari. Mwoyo wangu warwadza. Guys, vanhu vari kuCape Town, if you have accommodation, ndakaona futi ADRA. I don't know if ADRA can help, but let me just try to reach out to ADRA. Alright, let me just call him because hapana umira zvakanaka. They really need our help. Regai tinzwa kuti zviri kufamba sei. Hello? Hello. Muri sei? Right, Mati muri kugara mumakomo? kuWorcester. Kunonzi kuWorcester? Hey, saka muri vangani papa manje kumakomo kwacho? vanhu vakawandisa variko.
Saka uyu akavhura account yanga ine mari yenyu hamukwanisire kuti anovhura zveimwe account since makadhi akabiwa. Ranga riri kadhi ramama rakabiwa remukuru saka vakatotepa kudhara vakatora mari saka pasina chekuita. Hey. Saka manje kumakomo kwacho mune chikafu ikoko? Tatichimborarama nechatatinacho chatakabva nacho kudzimba patakadzinga saka pari zvinhu hatisirombozoti chetose. Apa makadzingwa nani kudzimba uku? Ndimalandlord. Nemwari. Alright, zvandaita kandi I think ndichangoposta audio ino yanditi tione kuti tingawana help yakaita sei kuvanhu vari kuCape Town. Imimi kuZimbabwe hamusoda kudzokera? Toda kuenda kumba. Saka hakuna here kuri kukwirigwa mabhazi kuCape Town? Vanhu vakangozara kuEpping ndokuri kunzi munofanira kuenda kuHome Affairs munotorwa mafingerprints. Moenda mozoenda kuEpping ndokwakangozara vanhu asitomboziva kuti mabhazi achacho achitora vanhu here kana kuti. Saka imi kure stereki? Kure zvisingaiti. Saka pamuri hapana kana bhengi? Hameno kana vachozodzika kuenda kunana town chaiko tofamba netsoka. Ndokwavangatowana mabhengi. Because apa mukaramba muri makomo vanhu vemabhazi havazokwanisi kuningirikira. Kana kuti alright ingonditumirai location paWhatsApp ipo panapa so that tikwanise kuti kana ndikazowana vanhu vanoda kuuya kuzokubatsirai kumakomo kwacho. Makawanda sei? Rega nditozoverenga because vanhu varipo vakawandisa. Zvekudarika muzvimba zviya zvemahoki vanhu vese vakangoburitswa. Modarika 1000? Aiwa kuma 1000 hatizopfuurei. 100? Yeah, maybe. Alright, it's okay. I hope you're going to get your. Please just send me the number, location yenyu and nditumire location so that kana takutsvaka rubatsiro tigone kuwana help handiti. Alright. Alright, it's fine. Ndichazama kutumira mari but manje muema kutoenda kunoitsvaga kunoitora kutown uko. Ndozva tichatoita tofamba che. Alright, it's okay. Nevana musaramba muri mumakomo zvendatati at least mungakwanisa kuenda kune mabhazi. Kune vanhu vakawanda vari kuuya vachibatsira, you would get help that side town. Panoti murambe muri kumakomo kwamuri ikoko. Yeah, true. Alright, tiripo. Right.